chepapi ini ndoitwa Rasport ndobuda nepa Waterfalls pamusasa. Nice one. Ibegre mango mereri mdara. Right, nice one. Chibaba, what's your name? Ndobuda ne chepapi. Yeah man, zitano the Scorpion Smoke ndova go east to Gazebo. I choose wake up boys. Ndoda kuti mumanye 449 my D, no time to waste. Down me say wash it about the other mother from gangster. Yeah man. And the dibidama and the chip oh kaita mwana kaita kapapi nakubata ritmo ndi boss yipi samira uko oh ngenda pendiro iniko ipama flush na wotika isquish squash na wotina sipa kunda flush kubato na simone kama clash Jinzo wona vavesa kuti kwete pana waunda ndi respect uri kudo kutenga apete pana uyu inini ndimu kwache afana chimera munzaka nangoti pana wanguka ndati waitaka mwana aiwana ngoti pano waitaka mfana vamwe vatongoti manyinga vana topedzera ngoti chodana saka holani Jinzo wona pana kana uri kukufarira pastage pacho dai wangodzira Chipaz mani wasura wona wandaga digi wandaga sagala ko wandaga digi daga wandaga ngoma kuita kunge banga manga manya iti kunobuza boss daga anokuna kuti smoke falazi yaga nakuti Fantan kana kuti etatoni temamani apana gastoni tinopedzera kuita haukuma wogani. Yeah man, under the session nangotika anytime tankumbo ndariti mufuti nemahaimi vanosiva smoko atotanga kuti zvekufamba nekuti kwete kuti hanzi vayapanda svika hanzi vano vasvika pavanenge vatsika otondo kuti ngoma inofika dari kuru hanzi ndimi mukuru dauya nemari maziyanduru mapanduru Shinzwa pandidepa vanhu vanoti pulo pana wangu ndokupfekedza yelo ndobva ndakunyora nyora nepilo. Yeah man.